Mudzimai wemutevedzeri wemutungamiri wenyika Amai Minnie Baloyi vataura nemutauro wakawanda vachibvunza kuti mupfumi ndiani, ane mari kana kuti ane utano. Zvizvarwa zveZimbabwe zvabva zvamhanyira kunongedzera kuna Serwiki Nero vachiti Serwiki mupfumi akafuta. Mhuri yeZimbabwe ndinokuchingamidzai zvakare panonzi pano. Ndapota musakanganwawo kusubscribe, kufollowa nekulaikawo vhidhiyo rino zvakare nekurishare. Izvi zvinobatsira kuti risvike kure kune hama neshamwari dzenyu dzisati dzariona. Mudzimai wemutevedzeri wemutungamiri wenyika Chiwenga Colonel Minnie Baloyi vaita kuti vanhu vemuZimbabwe vafunge zvakawanda mushure memashoko avo egoredzva akavanzika. Vanyora kuti mupfumi ndiani, ane mari kana kuti ane utano. Kufutisa kunofanirwa kudonha, gore rino ndere kumhanya. Ngatirambei tichiita maekisesaizi. Vazhinji vakurumidza kuzvitsanangura vachiti iyi imeseji yakarerekera kuna Serwiki Nero muzvinabhizimusi ane mukurumbira anozivikanwa nekushandisa mamiriyoni emari pamotokari sezvipo asi aine muviri wakafuta. Wiki Nero, shoroma yegoridhe uye mutsigiri weZANU-PF, haasati apindura pamashoko aya, asi maZimbabwenzi atotanga kutsvinya kare. Mhuri yeZimbabwe, ndiani angange ari kurehwa apa chaizvo? Wiki Nero here, mumwewo munhu, kana kuti hapana ingoriwo kurudziro chete? Ngatisanganei mucomment section muchipawo pfungwa dzenyu panyaya iyi.